Mushure mekuapia mukoti Bellarmine Mugabe wazoshamisika kuchaziva kati kota svika nguva iko pa7 counts dzezvitema zvatiri kunzi takapara. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. So Gushungu vaenda kukoti kuAlexandra this morning vasvika kuya vakanzi vane 7 counts. First count yavo yanzi attempted murder, second possession of firearm, illegal possession of firearm nema explosive, third one yanzi iyo contravening the Immigration Act kumkomana wakajamba border imikana zvinhu zvacho zvakaoma kozonzi zvakare defeating the ends of justice paisiwa zvakare theft neimwe kaunti ipapo zvaratidza kuti zvasvika pa7 zvinhu zvari kuchajwa nazvo. Jaji vati ivo inini ndiri kupresida case iyi uye ndaona kuti hazvina kufanira kuti vana ava ndivape bail. So the co-accused ane seneme yekuti Mugabe pakati then pozoita yake kumucheto anenge mwana wavatete or something like that. Relationship yavo has not yet been established. Koti makare lawyer vakumbira vakati bail tiri kuikumbirawo vakanzi aiwa bodo vanhu ava iflight risk nekuti kumashure uko mama vavo Grace Mugabe wakatombotitiza uno South Africa tichiri kumutsvaka zvakare. So uyu munhu iflight risk havafaniri kubuda munyika. Zvakare vane pfuti yavasati vaita surrender. So hatikwanisi kuti tivaburitse. Vazokumbira zvakare lawyer vakati musi wa3 March tokumbira kuti tipinde zvakare tivakumbirirewo bail. So mukomana achirimo mukati kusvikira musi wa3 March. Pane vari kuti vedu weka zvakaoma vana ngavadzidze kungoappreciate. Ndiri ndichigara life yeluxury kana kunze uko hamumbondiwane. I will be enjoying my life ndakatyoka zvangu. I remember seeing Chatunga 2016 when he had a butcher in Chitungwiza with his bodyguards vabikirwa sadza. He even came per counter to save me ndatenga. The boy was looking good, smelling good, but looking at him now ungati is a destitute. Like seriously, what is this? Why can't he just enjoy life in peace? Pampacho notoona kuti dei angozviwanira bhebhi rake bo handitika wo travel world vakananga Santorini Greece vakadini ko vakagara mahotera vachi enjoy life vangoita mabusinesses ari legal iye kuti vanozosora vakutambana naMalcolm X vachita mamadireti waiwai zviri necessary here? Baba vakagadzira vakatora mari zhinji kwazvo vakaitsira vana kuti ndo nhaka yenyu. But nhaka yacho yeye kuti mwana anopinda mumajere emuSouth Africa nekuti kwai anoshuta vanhu. Luxury yacho vana vavainzwisisi. Vamwe vanoti kana wakazvara sekera mudende uye mugono wepwere ndiye asinayo mufunge zvenyu. Hakuna mubereki asingadi zvakanaka pamwana wake uye hapana anotombotarisira zvakashata kuti zviitikewo pamwana wake. Vana ava vanotodzidziswa vachikura upenyu chaihwo asi for some reason they chose their own path. Those who do not have children can comment whatsoever they want, but if you do have children, please be careful what you say. This generation of kids knows how to humble their parents very quickly. Children from all backgrounds, rich or poor, famous or ordinary, can give anyone a heart attack with their choices and behavior. Parenting is not easy for anyone. Chatunga is just a child like any other child. The only difference is that his father was the former president of Zimbabwe. He did not choose to be born into that family. None of us apply for the families we are born into. If there is anger, it should be directed at his late father and his leadership and not a young person who had no control over those actions. I honestly feel sad seeing this generation ruining their own lives instead of building a better future. Let's be mindful. Children, no matter who their parents are still children. Nyaya iripo pamunyori. Yes, tiri kuinzwa. It is coming from a parent perspective. But Chatunga is not a child. He is 28 years old. Yes, and my parents ake, instead of running their household, they were busy running the country. And now chavakadya chamuka yezvemukomana wakufamba uchisungwa kunyika dzavatorwa. What is that? Instead of maintaining the legacy of his parents that was built for them. Anditi vana vese veZimbabwe vachitiza nyika, iye unoda kubatana nevari kutiza nyika achisiya maluxury sekumba kwavo. Iye kuti Chatunga mwana bodo, we have dismissed that fact.
Honorable Bernard Mutemasango vati ivo vari kuda kupinda needucation yakadzama vachitaura mavhoko. Let's hope tichakwanisa kunzwa kuti nyaya yavo iri kuti chii. Vari kuti the case involving Chatunga and Tobias Mugabe, sons of the former president of Zimbabwe, underscores the intricacies of international law enforcement and the challenges faced by foreign nationals in South Africa. In this context, it is noteworthy that the situation in South Africa has become increasingly unfavorable towards foreign nationals, regardless of their socio-economic status. The case in question has triggered strong emotions, particularly among state prosecutors who have been involved in previous high-profile cases involving foreign nationals. These cases have not only resulted in significant financial costs, but have also led to the prosecutors being labeled as ineffective. As a result, the state prosecutors may be highly motivated to secure a conviction in this case, regardless of the individuals involved, in order to demonstrate their capabilities in handling high-profile cases and prosecuting those who believe themselves to be above the law. In opposing the bail, the state is likely to argue that the two accused are flight risk, given that their mother, the former First Lady of Zimbabwe, has a pending case in South Africa related to an assault charge. Furthermore, the state may argue that the two accused may attempt to interfere with the victim or witnesses, potentially offering them financial incentives to drop the case. Additionally, the state may oppose bail due to high-profile nature of the case and the potential public interest and safety concerns. It is also worth noting that the absence of the firearm used in the alleged crime does not necessarily preclude a conviction, as the prosecution can rely on circumstantial evidence, witness testimony, and other forms of evidence to build a case. In South Africa, the prosecution approach to bail and trial would be guided by the Criminal Procedure of 1977, which outlines the rights of arrested, detained, and accused persons. On the other side of the story, it is unfortunate that Grace Mugabe, the mother of the accused, may be experiencing stress due to her son's actions, and it is reported that her sons are frequently involved in controversies, whereas her daughter Bona Mugabe is not. As a parent, it is distressing to know that one cannot support their children in foreign country due to pending charges and the risk of arrest, particularly with organizations such as AfriForum advocating for her arrest upon entering South Africa. Vamwe vari kuti mufana uyu haambovharirwa, machi chipiri chacho anobuda yakatogadzirwa nyaya yacho. Dai anzi abuda nhasi munofunga paisaita noizi, pfuti haina kuwanikwa. Mupfurwi akakanganwa kuti akapfurwa nani, imi kaimi hamuoni kuti nyaya iyi yakatorongwa kare. Mukomana akatosvitsa shoko kumupfurwi kuti hautauri kuti wakapfurwa nani. Chandinoziva tsumo dzanehanda hadzina zvadzinoreva usati waipara, nekuti mwana washe muranda kumwe. Kana tinoti zingizi gonyera pamwe, kati regai tizvirege. Thank you guys so much for watching, and please don't forget to like, share and subscribe.